Kune vanhu vasive zvinhu, mimango, mi-orange, saka banana vanenge bridge. But they cannot even have the cadence to go and take mango daibva kuenda pamusika. They are complaining. Preach, men of God. Preach. Fire. Preach. Aiwa, everybody make a preach. Oh, no, mango, you know. Oh, no, orange, yako. Oh, you see that singer. We are creating a very dangerous generation. Very dangerous generation. Munoziya mukaite school inofundwa nhasi kamire examination. It's not a school. Vana vanofunda. Zvikazi vana naka. Kati 2. Kati vakamirirechi. Vakamirirechi. Kukava sports. Ndokuudza kuti ine muna vana. That's 8. Umwe wacho kutanga uri kuna tete uri wechipiri uri masekuru ari South Africa. Umwe wacho uri amatu akatowane bhimu fundisa mwana akuzhinji vedu kanda iyi anoba bhaisi kumurere haona wakati mashingo imwe maishaka wakudhara anenge chibage chakawanda chipereka akati akuta mishonga ndobvataira munhu uri vanosara vakuta mishonga kuoma. Because why did they say that? They justify unyope hwavo kuti zviri right. Obva aite comfort zone chiri munyopemo. Because musika unomurirwa foroko ndinobaona namuyaisika tirikobhana foroko ndimabenzokei kuti ndivoncheri hauendi mumusika na 10. Pane serious problem. We expect madonors kuti cycle died. Baba wafa aliwafa bachina kana amai everybody to assist. Madonors go back. Tegemea nani? Muikono yakadai munonetsa kuti tirarame tisina chekutengesa. Teachers and other professionals, I know tiri mucomfort zone yekuti aive salary. The salary reflects you. The salary reflects you. Kuti government yacho haigoni kukwidze masalary on the day or week basis as the prices of the services are being increased. Achiiti izvozvo. But we think what tine mafundamentals, tine kuti we have political stability. Chiita something imo. Kushaya ndinokuziva here. Kushaya ndinokuziva chaizvo izvo. Maondo, they makanda nguruwe. Unoziva makanda nguruwe zvinodairaitwa sei they were sold at a very cheap price pamamugara. Saka ndinotozvizwisisa kana ndichida kuti makusongodza tofuta mishonga ndinozvizwisisa. Ndikuti hamungatarike ndikaona kuti munhu ubve pakana mutoilet yekuombera. Moti wabhoti bebe. Munhu akatiudzire chinhu anokudaura zvakafanana nekuti mukaita katika akaoneke ndinogadzire musoro wenyu munoziva kuti pane hembe yekumatenge mufuri maketi inogara ndizvo. Umu mukangotenge matopics kana mabiko haikugara. But unozoti zvakakura vanhu vakatokuzwisisa kutira so they can have a lot of things to say. And it's not your duty to keep trying to impress on people with no honey so but come to the house of the Lord and say, what can I do? Then you utange kana muhaniso usike kupasa yesuko so bananas, fresh vegetables, may God bless you for that. Abana kupote hume kuti dhimaina yamu tamba.